Ma comrades, ndadzoka futi zvakare ndi Honorable Mliswa. Ndaona Herald ichinyora kuti maol veterans vakapindwa ne G40 vakapindwa ne opposition zvabva kuna comrade Mutsvangwa. Ndipo pava kutaura iye zvinezvi. Nguva yese isa chairman wemaol veterans vanga vachiita ichii chavakakuitirai? Association ndeye welfare. That's the reason why asina kuelektwa nevanhu. And the election congress senior satiaitika. For as long as you have a Chris Mutsvangwa there, anotaura akadhakwa, ndonga anga apedza bhodhoro reblue label whisky, nemadhiri akaita nevarunga epipeline wana Andy Cross, vakafaunda MDC, anopinda mumabusiness deals na Eddie Cross, war veterans chairman. Eddie Cross angari founder we MDC. Saka MDC muhombe ndiani? Imimi makomrades diri ramaita newe MDC nderipi. MDC ndewe nyika yeZimbabwe hei tinoziva. But iye ada kupinda iko kusaka ngati mfumurei kuti ko iwewe Eddie Cross waunoshanda naye murungu uyu angari mu Rhodesian. Okay? Angari founding member we MDC une diri repipeline ravakaita. Ravakato inflate mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion. Okay? Imari taxpayers money. Uku agarika angari special advisor to the president ari special advisor president ana kutaura here papa pa election chabudisa news day yacho tokurakidzai kuti president varudyiwa naChamisa angari kwa Chamisa agara achituka mukuru uyu ne whisky dzake dzaanomwa ndiye ari kucreate division yemukuru navachiwenga anenge achataka comrade opa muchinguri iye zvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna comrade opa muchinguri aka rekodwa nema generals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo opabve kuti iye apinde recording iriko ndosaka ari kuita ma statements yane kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura kune recording in fact ndogona kutotaura general wacho the late general army commander Chimonyo vakaenda ikoko vamutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko ende iye zvinezvi ndosakanyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari so ari kutomonitwa ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position angari advisor we president but maitiro akanga siri right saka zvamutsvangwa siyanai nazvo mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa akataura zvina basa he is the person akacreate division yemaol veterans munyika muno achiti vana mai mujuru havana kurwa hondo achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana rugare gumbo vakuru kwavari and ndipo pakatanga split yemaol veterans I hope zvandiri kutaura if you learnt the lessons. He is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe maol veterans vakadzingwa muzanu PF. Iye akadzoka. Asina kunyora tsamba. He is good at talking, he's good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey, ya anoma ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kunoton ndosaka akawana 4000 votes munoton 4000 ikawana 17000 MDC kawana 7 zvokudai akamira sa MP constituency yedai akaenda ku MDC so how can you have the leader of the war veterans no wana mavotes akadaro achita anotsigira president but president kunoton wakawana 12000 amwe akabva kupi 8000 amwe akabva kupi. So musaterere munhu uyu at all but ndamu challenge kuti comrade Mutsvangwa voice note imaited imi makaenda kuna general Chimonyo the late muchida kubvisa vachiwenga pachigaro muchiti futi opa muchingura asi right kuti mumuite vice president nyaya iyi kaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru ndiri kunyepa here indinofa ndichitaura chokwadi saka musatombodhila ne atori panguva yakaoma ye nemukuru andidi kunyepa inda akashandira mukuru nguva imi maol veterans communique yaita akatiza comrade matema danda comrade mahia ma comrades ekunotona na comrade muoni vemashwest vana comrade chinyangare
Vese vavo vanga vakamirira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichiita zvese. Kasi nasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza. Nguva yamugaba aitiza uyu. Ah, imbwende munhu pasi nemafeki comrades anenge vana Chris Mutsvangu ava anongotaura achingodivida zvinhu. And so ndosaka musangano uyu pasina anoutora seriously. Because mune maclowns vanoita circus too much. Zvandirwadza izvi. Opposition inopinda papi. Nyaya yemawar veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it. Zanla, Zipra, my comrades, batanai. Ndoto kutaurai, batanai. Akanobvisa Jablani Chigaro, pa Chigaro, Jabanga anga electwa nevanhu. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting. Kuti musangane nemukuru wenyika. Bvisai vanhu ava. Kana komanda kuhondo achiurayisa vanhu. Mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo. Ndo zvandiri kutaura. Bvisai vamwe vanhu. Mukonfronte hondo mega museve vanhu. Vatengesi munovaziya kuhondo. Havambofakaregera kutengesa. Basa rake nderongokonfusa chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth. Dei anga ari serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro vamwe vachiswera vachiurayiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho ada kumusapotawo futi nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi shinazi yakaoma. Ah. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious. Yakabikika manje manje mavhiki apfuura. Mumba mawo hamusugarika. Hamusugarika. Ii kuda kungoti angoita PR chete. Kuti mukuru asapote. Mukuru asapote nemashoko. Mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional. And the basic requirements must be met. Full stop.